Ladies and gentlemen, nhasi tiri kuGweru Midlands vanopa mwoyo weZimbabwe uye tine muprofita mukuru waMwari munzvimbo ino yanzi Prophets Their Territorial Commanders. Ndimi here muri komanda nzvimbo inoi? Gweru inotoziva kuti ndiripo. Yes. Ndo yatakamirira kuti Mwari atiitira nyasha. Mwari akuitirai. Tagona kuikomanda. Alright. Ndaona muchechi vanhu vachibuda madhimoni, vamwe vachipiwa maprofets. Hanzi shoko raMwari rinokonfirmwa nezvinana nezviratidzo. But izvezvi kwane mabhidhiri. Vanobva vangoti vanhu vakangofananawo. Ndozvikuitika here panapa? Aiwa pana pabaitike izvozvo. Pana matestimony. Echokwadi. Kana tikaprofita chinhu chinofanira kuitika. Nokuti tinotenda kuti kana Mwari akataura, anofanira kutaura zvinoitika. Alright. So chiprofita chenguva inoi chakasiyana nechiprofita chataiona munguva yanababa Bhuti, munguva yevamwe vaprofita vaMwari. Mwari kutaura kwavo ndekumwe chete. Yes. Hakugona kunzi kunozochinja. Because Mwari haachinji. Ari mazviona manje. Saka kutaura kwaMwari ndekumwe chete. Zvinogona kungosiyana isizeni. Kuti Mwari vanoburutsa shoko rimwe sizeni, rimwe sizeni votaura zvinhu. Vanhu vari kukuonai vasingakuzivei, munogona kuzviintrodusa kwavari muchiti muri ani? Okay. Inini ndinonzi overseer ndo. Kana kuti prophet ndo. Shoko rokuti basa rokuti overseer nderekuti handisini founder wechechi. Founder ari kuBite Bridge anonzi Maireva. Ndiye president weACCZ yatungamirirwa naBaba Dangu. Saka ndiri mwana wavo. Saka ndiri kana ndakatarira ndingati ndiri junior prophet wavo. Wow. So muchechi menyu munonobvumidzwa kuti majunior prophet anenge achitoita minana nemaratidzo vachinji vanobva vadzingwa? Ini baba vangu vanotenda kuti zvipo zvakapiwa vanhu vakasiyana siyana. Saka vanongoti kana munhu ane chipo chinofanira kushanda. Saka vanotendedza. Kwemi mapiwa chipo ichi hamuna kuitawo pfungwa yekutanga mega here zvinoita vamwe kuti vanobva vangotisa? Problem yakaitika mupomaziko ndeyekudai. Inini murume wakandinonga kumarava. Ndakanga ndiri windi. Saka ndiri windi wakandiprofita paBite Bridge achiita crusade paMonde. Akanditi uri munhu waMwari siya basa rechiwindi. Saka ndinoti kana ndikafunga kubuda machechi, ini Mwari asati ambotaura neni. Asi ko akataura nemi? Kuti buda chechi, ndinotanga natokonfirma futi. From your baba venyu? Because handifana kungobva pamunhu ndichimutiza. Iye nepaakanditora. Uye ndinotenda kana ari Mwari akandiudza kuti buda undotanga chechi, anofanira kukonfirma futi kumunhu wake. Ndakati andiri pasi pake. Anofanira kukonfirma futi ikoko kuti Mwari vati ndikurelease. Kana ivo vasina kuti Mwari vati ndikurelease, Mwari vanogona kukonfirma kuti ndoda kuti uzotanga chechi, but nguva yakurelease isati yakwana. Saka vanofanira kukonfirma nasambati kureva kuti nababa vandinotenda, nokuti kana zvandiri kuita izvi zviri pasi penyasha dzavo, zvinoratidza kuti nyangwe ivo vanogona Mwari vanotanga kutaura navo vasati vataura neni. Ndaona muchitaura about Prophet Hubert Angel, muchiti kune murume anoti svikiro wati munovaona seiwo vanhu vaMwari ava? Inini zvandinoita manje mukomaziko ndina vanhu vandinotenda vakawandisa. Wani baba Gutu vamataura nezvavo, Prophet Hubert Angel, Prophet Makandiwa, baba Magaya chaivo ndovatenda. Nokuti baba Magaya ndakasvika pavanosvimira kahwani, ndikaona simba raMwari padeliverance. Prophet Hubert Angel ndakavatenda kubva kare. Aiwa, ndiri kupaona. Saka majenerali vaMwari ndomatenda. Munomatenda? Alright, mukereke yenyu munotenda here mukubarwa patsva kwemunhu, kuti munhu anobarwa patsva sei? Right. Ichocho ndo chinhu chikuru. Mukomaziko regai ndikuudzei. Vanhu vamaona vose vari munhu. Ini ndinotenda kuti munhu anofanira kuberekwa kutsva. Saka shoko raMwari rinoti kana munhu asingaberekwi nemvura nomweya, handiti haana kuberekwa kutsva. Saka ini ndinotobhabhatidza vanhu vamunoona rubhabhatidzo rwokumuka, rwokufanira kumuka. Nekuti rubhabhatidzo rwandobhabhatidza nderwokuti rubhabhatidzo rwemvura, rubhabhatidzo rwokufanira kumuka. Kozouya rubhabhatidzo rwokugamuchira mweya mutsvene. Saka ndinotenda zvose izvo. Ko kutaura nendimi, kuzadzwa nemweya mutsvene muchitaura nendimi zvakanyanyisa. Nokuti magwaro andinoverenga anoti iwo handiti, anoti chakaita kuti isu vahedheni tizikamo tagamuchira shoko raMwari inyaya yekuti vakaonekwa vahedheni vataura nendimi. Shoko raMwari rikati chii chavakwanisa rubhabhatidzo nokuda kuti vagamuchira mweya mutsvene sesu. Saka ndinotenda kuti mweya mutsvene uriko uye ndimi dziriko, nokuti mabasa tu inoti vari paPentecost, handiti mavakanga vakaungana vari pamwe chete, pane kufunga kumwe, maitiro mamwe chete, kutinhira kwemhepo ine simba kwakazadza imba yose.
vakaona ndimi dzichiparadzana dzinenge dzemoto vose vakatanga kutaura nendimi, saka ndimi ndositenda. Mubvunzo wedu wekupedzisira watinawo izvezvi, kudhara vanhu vaimboita zvekuhwanda maererano nekushandidzana nehurumende machechi. Unoshandidzana here nehurumende zvatingoonawo zviri kuitwa? Inini ndinotenda rugwaro rwavo Roma chapter 13 runoti remekedzai vatungamiriri varipo. Handiti? Remekedzai vatungamiriri varipo, nokuti ivavo varipo vakaiswa naMwari. Saka hurumende iripo ndinotoitenda zvisingambotoiti. Uye ndinotenda kuti hurumende, kuti basa raMwari rifamberi, hunge hurumende yazvitenda, nokuti masimba ose enyika anoiswa naMwari, haaiswi navanhu. Aiwa, maina basa meno mfukoti pashomeni yekupedzisira kuvanhu vari kuona makatarisa kamera. Ini ndinongotenda kuti tinotenda Mwari nokuda kwegwero. Vese vanhu vari kumativi mana enyika tinogamuchirai kugwero, tinogamuchirai kuno kana wauya kuno usatipa mainformation ako. Rega Mwari ataure, because ukatipa mainformation ako kana kutinyoresa zita rako kana kunyora phone number dzako hatizidi pana. Mune makaona kana? Tolani Mwari vataure ivo. Kana ari Mwari anotaura. Uye chandinotenda mukomazi gone nyika yeZimbabwe nevanhu vose vari kunzwa zvandiri kutaura izvi. Unogona kuuya kuno ukatobva usina kuprofitiwa, nokuti kana shoko rako risina kuburutswa harina kuburutswa. Kana raburutswa raburutswa. Nokuti mweya waMwari haunofanana needucation chokuti haregani kupei zvandakadzidza. Tinopuwa zvinoburuka kubva kuna Mwari. Tinotenda Mwari. Kuchikoro nyasha, ramangwana nyasha, kutakurwa kwenyasha, yadzonyasa, la prosayeta, era babaha. Nawe mafuta iwe gona ng'ombe, nawe mafuta iwe gona hatsanga todira. Sumuza menya sokurumidza runonoka kusungire. Takurwa iwe naMwari gore rino. Takurwa iwe naMwari gore rino. Visapudziwe iwe mukomana, visapuzi. Mira. Takurwa iwe. Edzonyasa. Bataya hapo hey. Edzonyasa. Apeno. Pano Mwari kuti vakandivenga, anambokuvenga, ndiri kukupa nyasha dhondwani. Dhondwani. Iri zamaira bakusulovera gariwe tiri pewa. Edzonyasa batai. Edzonyasa zvisingatengwi ngazvinotengwa, zvinodzinga vanhu hazviiti ngazvinoita. Business rake ngarindomufa, idandosambisa business iwe. Nyasha dzaMwari ngadzinde newe. Takurwa nenyasha, takurwa batai zvakasimba. Iwe usabata vamwe iwe sikayo, iwe watopera ireyo. Unozara kuti kune munhu unogona kunyenga ugomunda uchiti tembarari. Wow, but ariye ukanna Mwari wemupenyu. Ndatomisa munhu wokaisa ku left hand, ndiri kumira kumisa ku right. Nokuti uri kuti ndiri kupusha time ndichitira kuti ndigotsvaga. Iye wakaperera iwe uri kumunyepera. Iwe uri kunyemba, iye akaperera. Saka uri kumuti chii? Uri kumuti chii? Harare yatora ngarirwa so. Maedha ari kutora ka. Mumupe kuchandaradza vanhu vose kwaHarare kuti anosangana nezvinogweru. Zvoda kuuyawo zvikwaHarare. Andikurondimise imba. Kurona ndikuprofita kuti uve nemaka. Ndati here yakauyayo isina level rako. Mulevhoro munyika yenyama itai kupusha. Mulevhoro munyika yamweya ndiri kuona munhu achamutakura. Zvakanaka.
zvakanaka here kuti iwewe panopa uri mana murudo rwako ruri kota kumunhu zvechi ini ndati iye pachake akazadza rudo mauri ende anokuda unoziva here kuti kwaakatenda akaprofitwa kuti ndiwe wake akazitie bhebi rako chairo chairo anoona kana muchitarisana kakutaura enda sane kama kakuyema ndakakunyarira so wakamutarira ndinomuona kachiutarira ka varume vanonzi havaemi but nenyasha mwanangu ndakanzi naMwari ndikutakure ndikise pachifuva chaisokurera wamwana zvino ndinofanira kubetsera mamo enda unoramba wodhilita wondoda anozvo asi kana ungoti kodobetsera iwe mweya wawe ndokanda kuno munhu because nhasi toda kuudzinga zvachose ndoda kuudzinga mufamily main because kana vanhu vakadzidza zvandiri kuona izvi handiti vari vanaita zvakanaka anozvo asi ndiri kuona munhu ari kuLouis Richard pano pateya ndoa wandiri kuona muLouis Richard handidi kunyanya kutaura nezvakestere sidena anga ari kwandiri ndatomutsiura pana mai vokuMozambique vaanoenda kwaari anogarawo futi paari koko mai vokuMozambique ndaenda mutsiura andozvo ndine munhu wandaona mumachita zvokukanika mota ndiani ari kubata mota sungura mabhaudhi achidi oyo ndiye watudi can I prophesy uyu ndimakanyika unokuita chei inozichisongi inozichii vana vachainisa inezvichii inozovana ndimakanyika ndevakuna HIV inozi baba na mai ndakaswari ani baba na mai ndakaswari kino bali jibe uyu ndinakani leo kuna jeni anaswari ana ndiro ndinaye kuno do something. Wow, ndapedza munhu mumucha